Mukwambo. Mukwambiza. Mukwambo wangu wandakapiwa naMwari. Wakaita wani mwanangu? Hai wandireti ari sei doti? My daughter. Happy Valentine mwanangu. Is the month of love. Inzwaka mwanangu. Valentine yangu ini ndiri kukolekta mari dzematombstone kuvakwasha vese. Aiwa hapana wafa mwanangu, itombstone yangu pane kuti rizorohwa nezuva riri paguva isai henyu chikwangwani cherata. Saka ndakakalkuleta ndikanoti izvozvi zvimatombstone ari kuita kuma 1000 mamwe 1.5 but ini rangu rakachipa i1000. Saka pa 1000 yaya chibvisai 460 because kujia glova nemapackages avainavo emasola 460 kuzvichikwira mamwe ma 600 zvakudipenda nekuti uda kusimudza chii. Kana ukada kutenga ma 11 sola imwe $100, inverter 225 kana ndisiri kunyepa wazizwa mwanangu. Saka musasaswera muchinetseka kuti mama akafa chinyi, munoise rata zenga rakangozi my v mwera chakati zvatopera. Mwanangu ndati kuGI Glow vane promotion izvozvi vari kutorana. Ngatirumbe zvisati zvapera ba. Ma lithium battery 350 zvichikwira unonga kutowana mabattery uri kuda. Fix and supply vanoita. Ngatirumbe anangu ndiri kutotaura pachinenguwa. Right, maruwaka don't worry munoisa mushonjiwa. Pamaruwa mari yemaruwa izvo maruwa ndakatarisa ari kuita $40. Chishandisai mari yacho kutenga makebho moliner magetsi mba mangu yezvino magetsi ari kunetsa. Mukwambo. Mukwambi. Sorry, last but not least. Mai Miracle paakauya Christmas yakapera akauya nepitikoti tsvuku yakanaka ndikazvanzi ndimi akatenga. Ndoda iyoyo kuti tiite matwins. Alright, nema appetito. Okay, bye. Are you worried about drilling a dry borehole? Well, do not drill your borehole without consulting us for geological survey siting. We have specialized water detection machines that only detect the presence of water underground. Invest in proper borehole siting and avoid traditional methods to minimize the risk of getting a dry hole. Geological survey siting is currently on promotion at $100. In store, we also offer borehole drilling, borehole flashing, borehole capacity testing, electric and solar pump installations, water tank and tank stand installations. For this and more, visit us at our Harare, Gweru and Mutare branches or simply dial the number showing on the screen. GI Glow, we're there to fulfill your needs.